Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwamungava muri kumativi mana enyika matova mumabasa here. Tadzoka zvekare nemamwe messages. I keep on asking for your support. Ku Facebook tapindawo mu 30,000 followers. So yesterday I tried to count pakaipa because the scale haisi kunyatso kubalansa zvakanaka. Pa followers edu atinawo 30k, almost 27,000. They are not Zimbabweans, so support yatiri kuwana it's from non-Zimbabweans, but still we want to thank vose avo vakati follower. Thank you very much, and I keep on asking for your following as fellow Zimbabweans. Rekedzaiti vatapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyumukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare makore angu handingatauri, negore razvakaitika zvinhu izvi handingatauri hangu, asi ndiri mugari wemunomu muHarare. Ndakauya muno muHarare apo pandainge ndauya kuzoshanda. Ndakaunzwa navatete vangu. Vatete ava ivo vainge vagara vari muRoi ende vainge vachishanda vachiita zvekuchengeta vana kumabvuku. Vakabva vachizonditora kwedu kwatakakurira kumarondera kuRurau, ndokubva ndachizounzwa muno muHarare. Vatete vainge vakagara vakandidyisa nyama yemunhu akafa. Munhu iyeye uyo wavakandidyisa nyama yake ainge atori mumwe mukadzi uyo ainge ari mugari wemuno mumabvuku. Saka mukadzi uyo ainge akanetsana navatete, saka pavakadzoka kumba zvinhu izvi zvakatoitwa. Ndainge ndakatotarisa pakatoshandwa munhu masikati nekuti vainge vachida kuti vange vachikwanisa kuzodzokera kubasa zvekare nemishonga iyo yavainge vachifanira kuti vange vachizoenda kunomwaya pamba pake mukadzi iyeye. Saka uroyi husi hwehusiku chete, dzimwe nguva uroyi hunotobatwa ari masikati kana kuri kunzi inenge itori emergency. Regai ndinge ndichiseka zvangu. Saka pakati paitwa mhiko dzerufu ndipo pavakabva vachizodzoka kunoku kumabvuku, vakabva vachizopisa iro pranga rainge rakatorwa pacoffin rainge rakashandiswa pakuvigwa kweumwewo ainge akavigwa muvillage. Saka pane pisi yakazobviswa pacoffin. Saka ndo mimwe mishonga iyo inoshandisiwa kana kuri kunzi panenge paine munhu waunenge uchida kuti ange achifa, kana ukatora chipfeko chinenge chakambopfekwa nemufi kana kuti anything kubva pacoffin, zvichienderana nekuti munenge muchiwirirana kusvika palevel ripi nehama dzemufi. Ukangoshandisa anything chamboenda pamutumbi wemufi, zvinokwanisa kuzokubatsirai kana mugadzira mishonga yekuti pange pachizofa munhu, nekuti uya mufi iye zvaanozoita anongoramba achingoteverera izvo zvakamboenda pamutumbi wake asati avigwa. Saka vainge vaine pranga rainge risina kana kumbukura. Pranga iroro rainge riri diki zvekuti raitokwana mukahandbag kavo. Takatovaperekedza vakanokwira makombi vakadzokera havo kuHarare. Vakabva vachizoti vasvika pamba pavainge vachishanda, vakabva vachizobatidza moto vakapisa pranga reyariya, ndokubva vachizotora madota. Vakati vatora madota ndokubva vachizofuridzira madota aya muyadhi memukadzi uyo wavainge vakambotukana naye. Saka mainge matova nemweya werufu uye zvekare ainge otevererwa nechiga cherufu mukadzi iyeye. Zvadaro akazofa. Akati afa ndopa vakabva vachizotora nyama vakabva vachizouya nayo kwedu kumarondera vakagovera varoyi vose vemuraini medu. Saka ndopa ndakatangawo kudya nyama yemunhu, zvichireva izvo kuti ndainge ndatovawo muroyi anokwanisa kumuka usiku. Vanhu vanoti
varoyi akuchina uye varoyi vemazuva ano havachina basa. Zimbabweni yedu yava modern. Ndinoseka hangu pose pandinoona vanhu vanonyora vachiti hakuna chinonzi uroyi, ndipo paya patinenge tichiti aiwaka manake, nekuti ndo zvatinenge tichitoda izvozvo, kuti tinge tichiramba tichishanda mabasa edu tiri murima. Ende chamunofanira kuti munge muchiziva ndechekuti muroyi kunyangwe akafa haafi, mweya wake unongoenda unoshanda ari mune rimwe dzinza kana kudzoka mudzinza make asina kukokewa futi sezvinoitwa midzimu yevanhu avo vanenge vafa vasina zvitema pamberi paMwari. Ndo vanofanira kuti vange vachizokokewa kuti vange vachidzoka zvekare semidzimu. Asi chandiunza pano hakusi kuti ndinge ndichidada neuroyi hwangu, asi ndiri kuda kuti ndinge ndichingokuudzaiwo izvo zviri pamwoyo pangu. Kunyange ndiri muroyi yangu, asi ndine zvimwe zvinotondinetsawo semunhu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoshayawo hope zvekuti ndinototadza kutorara ndichitofunga rufu urwo rwandakakonzeresa nekusada. Zvakaitika ipapo mukoma, ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichifambidzana naye. Murume uyo ainge achigara muGlenora Bay. Saka kwainge kuine imwe chechi, kamwe kachechi ako kainge kakangonyukawo muraini remuseri. Vanhu vepo vaiti zviya vakatanga kunamata usiku, vaiwanzo kunamata kuma7, ndaitanga kutemwa neumwe musoro zvekuti ndaitobuda mututu nemututu ndichirwadziwa nekutemwa nemusoro. Kunyangwe murume iye ndainge ndichimuda, ndakamuudza kuti taifanira kuti tinge tichitama tichibuda muGlenora tobva tachizotanga kugara mumabvuku, asi ainge asingadi kuti tinge tichitama because aita zvekugadzira motikari. Saka macustomers ake mazhinji ainge ari muGlenora. Ainge achiti kana tikabuda muno muGlenora zvinoreva kuti business rangu rinenge ratodhakwa. Saka airamba, ende vanhu ivavo vaindiitira ruzha pose apo pavaiimba nekunamata. Ndainzwa nzeve dzangu dzichirwadza, ndingati dzaita sekunge munhu aitora mapoto maviri ouya omira padhuze neni, oisa mapoto aya padhuze nenzeve dzangu, obva achizorovanisa mapoto aya. Ruzha rwacho runoitika ndo rwandainge ndichinzwa vanhu ivavo pavainge vachinamata. Saka ndaingogara ndiri mumamutu angu, ndakangotsamwa kuti kweindi apa ndainge ndichitengesa kumbare kumusika uko. Ndakazoti ndiriko ndakanetsana zvekare neumwe mukadzi uyo ainge achigara kuruwa. Ndo zvakazokonzeresa accident apo kombi payakanoda kuyambuka njanji ikabva yachizonorohwa nechitima. Vazhinji vanoiziva accident iyoyo yakaitika. Payakaitika accident iyoyo ndainge ndirimo mukombi macho, ende yakakonzereswa neni neumwe mukadzi uyo ainge arimo wandainge ndichirwa naye, munhu wandainge ndisingatozivi. Zvakaitika mukomanashi ndiriko kubasa, ndagara ndiri mumamudhu angu, ndakanetsana neumwe mukadzi uyo akati kwandiri, madomasi ako ari kunhuhwa tsvina dhodho chairo, tikoti totanga kurovana paya. Ende vakadzi vazhinji vaindiita pfambi nekuda kwekuti ndainge ndichidanana nemurume uya wekuGlenora. Saka iye ainge aine mhuri yake, but mhuri yake yainge ichigara kumusha. Saka vainge vachiti kwandiri, seiko uri kudanana nemurume wemunhu? But kwainge kuri kuwirirana kwedu, nekuti iye ainge akati ainge achida madzimai maviri, ende amai guru vainge vari kumusha vainge vachitozviziva kuti kudhorobha kwava naamai nini. Saka vanhu vanozongopinda munyaya dzevanhu vavasingazivi kuti life yavo iri kumbonyatsokufamba sei. Ndo zvinoitika pavanhu izvozvo. Saka vaingotorera nyaya dzangu padenga, ende ndiri munhu wekuti handiwanzo kuudza vanhu zvinhu zvinenge zvichiitika muupenyu hwangu. Saka ipapo vaingonditi ipfambi nekuti vazhinji vanogara kuGlenora vainge vachitomuziva mukadzi wemurume uyo wandainge ndichifambidzana naye. Takabva tachizotanga kurovana paya.
after tabva mukurovana ndakati uyo mukadzi uyu ndoda kuti ange achizoenda muvhu 6 feet underground. Saka vatete vangu vainge vaine mupurwa wavo uyo wavainge vakatumidza zita rekuti 6 feet. Mupurwa uyu ndiwo wataishandisa zvekare kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo watinenge tichida kuti ange achizofa. Saka ndakatanga kuimba zvangu kamwe kanziyo yako kandisingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai malyrics ako, nekuti mupurwa iwoyo kana ukatoimba kanziyo ikako unotouya paunenge uri. Ndaiti ndichiimba ndobva ndaridza muridzo, saka wakabva wachizouya mupurwa ndokubva ndachizoutora ndikauisa mubhegi. Ndakabva ndachizoenda ndikanobata makombi ndakananga kuruwa kwaainge achigara mukadzi uyu, nekuti ndainge ndiine zvinhu zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizonosiya pamba pake. Kazhinji kacho munhu anoita zvemubobobo kana kuti anoroya anofanira kuti ange achizosiya something pamba pako. Anongokushanyira zvimwe zviya zvokuti unongozvibvunza kuti asi hama yangu iyi yanga yava nemakore isingachazivi kundishanyira, konhasi seiko angouya kuzondiona, nekuti anenge aine zvaanenge achida kusiya pamba pako. Kana kuri kunzi unenge uri weJoni kana kumhiri kwemakungwa ukauya muZimbabwe unongopiwa something that you won't even suspect kuti chinhu ichi chandiri kubatiswa ndo chichazokonzeresa kuti munhu uyu ange achizokwanisa kupinda mumba mangu. Saka ndapinda mukombi paya takananga kuruwa ndo pandakati ndava kutanga kudeketerera ndichitira kuti mupurwa wangu iwo usazosarira kumashure sezvo zviri zvinhu zvemumweya. Of course wainge uri mubhegi rangu but pamweya wainge uchinditevera uchiita zvekukambaira. Saka mukombi uyu umu mainge muine umwe mukadzi uyo ainge achitonamatawo. Mukadzi uyu ainge ari pamutsanyo, ndiye akazokanganisa zvinhu zvangu zvose. Ndainge ndisitomborina kana basa nevanhu vainge vari mukombi imomo, nekuti yainge isiri mission yangu yekuti ndinge ndichizovauraya. Ndainge ndisingavazivi chavainge vakanditadzira, painge pasitomborina zvachose. Saka mukadzi iyeye akabva achizoti achinamata ndopa akanzwa kuti painge paine umwe munhu ainge ari muroyi ainge ari mumukombi, ndokubva achizotanga kunamata. Achinamata kudaro mukomanashe ndakakasika asati andipedza simba, ndikabva ndachizoridza mhere nechemukati, ndichiridzira mhere kuitira kuti vatete vangu nevamwe varoyi vemumabvuku vange vachikwanisa kuzouya kuzondinunura, because ndainge ndava kunzwa kuti mavhiri ekombi ainge ava kutanga kusumudza imwe hiti yandainge ndichinzwa kutsva. Saka vakakasika vauya kuzondibatsira. Pavakauya kudaro painge paina vamwe gogo ava vainge vaine chikwambo chavo chavainge vainacho chinokara ropa. Chikwambo ichi vakachizochipa muroora kwavo. Saka chikwambo ichi vakauya nacho nekuti ndicho chainge chiine simba kudarika zvimwe zvikwambo zvavo zvose. Mukadzi iyeye takatanga kumunetesa. Tabva mukumunetesa vakaramba varimo mukombi, nekuti vakabva vati tava kutoenda newe kuruwa kuitira kuti tinge tichinokubatsira ukwanise kuita zvinhu zvako nekukasika. Asi sezvisinei chikwambo chiyecha chakabva chachizoenda chikanopinda mumusoro madhiraivha zvisingazivikanwi navatenzi vacho, nekuti umwe neumwe uyo anenge aine chikwambo chake, kunyangwe muchifamba muri pamwe chete, iye ndiye anenge achiziva mamovements ari kuitwa nechikwambo chake. Saka isu vamwe tainge takateerera tichida kunzwa kuti zvikwambo zvedu zvainge zviri kutitevera here semupurwa, nekuti ndiwo wandainge ndichida kuti ndinge ndichizoshandisa uko kwandainge ndichiinda. Saka hatina kunge takaziva kuti gogo ivo vainge varegerera chikwambo chavo chikafamba chikaenda chikanopinda mumusoro madhiraivha kuchizonoitika accident iyi yakatoitika mukomanashe. Tainge tisina kana kutotarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika. Takazongonzwa yangova bomb, accident yatoitika. Takakasika tikatorwa nezvinhu zvedu nekuti zvainge zvakatichengetedza. Takazopedzisa hedu
netsoka tikaenda kuruwa, asi zvinhu zvedu takazvisiya po zvichinwa ropa revamwe vakazoparara muaccident iyoyo. Tasvika kuruwa takabva tachizonocherera mupurwa uya mugomba. Saka mukadzi uyo wandainge ndakarwa naye kumbare, mukadzi iyeye aiti pose paaipinda pamba pake achidarika nepagedhi ndo patakachera gomba tikabva tachizoisa mupurwa kuti unge uchigara muvhu. Mupurwa waimuruma tsoka dzake pose apo paaidarika neapo patainge tachera gomba. Zvisinei nekuti akapfeka bhutsu, waimuruma sezvo zviri zvinhu zvemumweya. Zvakaitika zvinhu izvi for nearly 1 month achingorumwa nemupurwa, agoti otanga kurwara, akafa aora gumbo. Mukadzi iyeye parufu rwake tainge titoripo tichitoimbawo, asi tainge tichitofara. Ndaiti kana ndikatarisa kofini rake ndainzwa kupembera nekufara nekurwera mate, nekuti ndainge ndichiziva kuti muvengi wangu ndainge ndamukunda zviri pachena. Zveaccident iyo yandakange ndakonzeresa nevamwe varoyi vangu zvainge zvisitomborimo kana mupfungwa, asi nekufamba kwenguva mukomanashe ndo pandaiti kana ndikagara pasi ndikatanga kufunga kuti asi vanhu vakafira muaccident vakafira nyaya dzavasingatombozivi. Mwoyo wangu ndipo pawakatanga kurwadza. Ndaiti kana ndikafunga nezvazvo zvinhu zvandakapiwa navatete vangu zvaiuya kwandiri, zvobva zvati kwandiri, ko iwewe uri kuzvitambudzirei mumwoyo mako nekuti zvakaitika ende yainge isiri mhosva yako. Unofanira kuti unge uchiregedza kuramba uchingozvitambudza mumwoyo mako, asi mhosva dzangu dzandakapara ndinozviziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section yapakaipa. Hanzi kana paine munhu anenge achida kukuroya kukugadzira, hanzi munhu iyeye anongoya osiya something pamba pako. Kunyangwe ukanzi wabva muJoni, munhu iyeye anongokwanisa kungokupa something chekuti unozodzoka nacho kuSouth Africa kana kumhiri kwemakungwa. Hanzi ndokutoti anga achikwanisa kuzopinda mumba mako. Strange things they do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Handizivi kana makaiverenga post iyoyo iriko kuFacebook. Vari kuti hanzi muPretoria pane umwe mwana anorohwa every day. Mwana uyo hanzi ane 2 years, ari kurohwa naamai nastepfather vake. Vakanditumidzira mapictures ake mwana iyeye, zvinopisa tsitsi. Kana kuri kunzo panenge paine vanoshandidzana nemasocial services around Pretoria, ndanga ndichikumbira kuti munge muchindibata so that ndinge ndichizokupai mafone numbers avo. Mwana uyu mapictures ake avakanditumidzira anorwadza ende anopisa tsitsi. To those that want to assist, kana kuri kunzi munenge muchida kunyangwe mafone numbers enyu munokwanisa kumaisa zvekare mucomment section kana muchishandidzana nesocial services. Mwana uyu akwanise kubatsirikana 2 years. Anyaya kuita mwana mudiki zvekuti anganzi angarohwa each and every day. I just imagine kuti kwari ikoko what is going on naye mwana uyu anogara achingorohwa. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa yatakazokata. Nyaya iyi pandakaitumidzirwa vainge vachitoti zvinotoda muine maloya akasimba nekuti vanhu vacho mutemo vanouziva, plus pane politics dzinenge dzichiitika. Saka ukanyanya kuda kuita too deep madziri unonyura nyaya dzacho. Saka ndichangokuverengerai nyaya yatakazokata sezvo tiri muAfrica. Hanzi kana uri muAfrica you are at a great risk kana ukada kutanga kutaura
nyaya dzakadaro, but vakatotipa mamwe madetails ekuti ndaingoti zvakaoma. Saka message iyo yavakanditumidzira iyo yakamira sekudai. So hanzi makadi mukomanashi, ininiwo ndakadanana nevamwe prophet avo vekuZimbabwe. Vazhinji venyu munotovaziva, vazhinji vanotovaziva kuti he is in a lot of trouble. Asi to be honest with you, tainge tiri magirlfriends avo ende takawanda, and because of money the thought of you sleeping napapa was amazing, but when the relationship will be over, ndipo apo pawaizorwadziwa. Vazhinji vedu takarwadziwa ende atidi kuzvibvuma kuti kurwadziwa kwatakaitwa taifungidzira kuti ndisu tega tinodiwa navo, izvo tainge takawanda magirlfriends avo. Kana ndiri seni zvangu, I used to fly twice each and every 2 months kubva mu-UK nichienda kuZimbabwe. Ndainge ndakaputirwa. I was blinded by love, and then I saw kuti takawanda. The truth is, a lot of us women taitopinda nemoyo muchihure and people were hurt, and most of us we were already loose women. Taingo pretenda sekunge tinonamata. Inini pandakazvibata kuti takawanda, ndakarwadziwa. Musatamba nekutenga flight tickets sezvandainge ndichiita. I just pretend to be okay, and I also wanted to hurt him. Ndakatomboda kubata zim for revenge. Nditi ndakaitwa nechisimba. Ndaitova nemamessages mufoni avo andainge ndichida kushandisa, because ndaifungidzira kuti he loved me, but hey, kuchemera murume weumwe iwewe uine wako. I did not want to ruin my marriage with revenge. I was honest with myself kuti ndakatanga kuvachiva from way back kutoenda ku1-on-1. Ndaitoda nezvavo zve-rap. It's because of the pain heartbreak muchihure. I am in the UK, by the way. Pakaipa ndo message iyo yatakazungu kata nekuti ivo vakati nyaya idzi dzinotoda makatosimba omwe, hadzisi nyaya dzinongo tambwa nadzo. Strange things indeed they do happen in this world. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo nezvayo nyaya iyi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Denga haro rinoziva kutsinye uho hwandakaita. Ndinongoti Mwari mundiregererewo nekuda kwekuti ndakakutadzirai ende ndakakukanganisirai. Zvandakaita mukomanashi ndezvekudai. Ndainge ndiine best friend yangu uyo akazoshayika. Best friend yangu mukoma taiwirirana, tainge tichishanda paprazi rimwe chete nebest friend yangu. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai, best friend yangu akazongobuda neupenyu zvandisina kukwanisa kunzwisisa kuti ko abuda nei, ende kubuda kwake kwaakaita haana kuda kuti ange achindiudza kuti chaainge akabuda nacho mulife chainge chimbori chii. Takafungidzira kuti zvimwe kuda iye ainge ava kuita zvekuhura zvekutengesa muviri wake. Patakanzwa zvichinzi ava kugara mutown, saka ainge ava kuenda kune imwe church. Taiwanzo kuenda kumasowe tiri tose, but ipapo ainge ava kuenda kune imwe church. Handingataure hangu nezita, but vazhinji venyu munoiziva church iyoyo inokoshesa muchato chaizvo, iPentecostal church. Saka achienda kuchurch uko ndopa akabva achizonopfimbwa neumwe murume uyu mukoma ainge atoriwo pakutotsvaka mukadzi. Pandakazozviziva kuti ainge ava nemurume waainge ofambidzana naye, ndakazvidzosa muupenyu hwake, not because ndainge ndava kuda kunamata, asi ndaitorwadziwa ndichiona kalife kaainge oita sekunge ainge onamata, ndichitoshamisikawo kuti ko ndiye uyu ava kutogarawo akatoiswa ma-eyelashes, kutoiswawo ma-installation nekugara aine ma-nails akanaka kudaro. Apa isusu vamwe tichingenga tiri mumaprazi. Mukoma ndaita kunzwa dzimwe hasha kuvirima nehasha dzekuti akandisiya ndiri muprazi,
therefore upenyu hwake hunofanira kuti hunge huchisunga too bad, kuomerwa neupenyu zvimwe zviya. Saka akazoti atanga kundiudza nyaya dzake zvose zvainge zvichiitika mulife make nemurume waainge ufambidzana naye. Ndikati ndotodawo kutotaura navo banguru, unofanira kuti unge uchindipawo mafoni numbers. Akazondipa, ndikatanga kutaura naye. Maweekends ndaitoenda kumba uko kwaainge ava kurojerwa nemurume uyo kwaainge ufambidzana naye. I became so close mukomanashi zvekuti ndakabva ndachizomutengera rimwe dress iro randakaenda ndikandomutengera kuMr Price. Dress iri mukoma ndakazomupa zvake, but ndakatombogara naro ndikatomboenda naro kumusha. Pandakazodzoka manje ndipo apo pandakabva ndachizomupa just like a present. Ndikati ndanga ndiri muMr Price, saka ndabva ndachizoona dress iri randakutengera. Iye akafara, but chaainge asina kuziva ndechekuti dress iroro mukoma rakatowachwa mushure mekunge rawachwa rikaenda rikanosiiwa musango, ndoma rakaomera imomo. Mushure mekunge rasiiwa musango nevamwe sekuru vangu avo vanoita zvechivanhu, vakabva vachizoritora vakaripeta-peta vakanoriisa pamusoro peguva reumwewo wemumhuri akafawo achingoitawo zvechihure asina kumboroorwa. Saka vainge vachida kuti mweya wake unge uchipinda mudress, kuitira kuti pandainge ndichazopa best friend yangu dress achizonoripfeka, anobva apfekwa nemweya waambuya vangu avo vakafa anzi vari hure. Ambuya ava vakazovigirwa havo mumusha medu, nekuti pane zvakawanda zvakaitika. Vakatoita zvekutoramwirwa mumusha medu, kunyangwe vainge vari mudzimai wasekuru, hanzvadzi yaamai vangu. Saka chiitiko chakaitika chakashamisa vanhu vakawanda. Saka ndivo avo vane mweya uyo wakazopfekedzwa mudress. Ndokubva ndachizopa friend yangu mukoma akabva achizobatwa, akavhurira vamwe elder vekuchechi ikoko makumbo vainge vatori mumotikari, vakatoita zvekutobatwa nemurume uyo ainge ava kuda kumuroora. Nekuda kwedepression, friend yangu akasvika pakuzvitsikisa nemotikari. One day akangoti achingofamba ndokubva ajamba kumberi kweimwe motikari iyo yainge ichitozvimhanyira, yakamurova nekona. Motikari iyoyo hanzi yakamusimudza kuenda mudenga, akanowira kwakadaro, akafirapo paspot. Ndo zvandakaita izvi. Dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ndakazviitirei, asi handina mhinduro. Ndakangozviita mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichida kungobowa friend yangu, and ndaida kuti ange achizorambana nemurume uyo waainge achifambidzana naye. To this very day mukoma handina peace of mind nekuda kwezvandakaita. Ndinoziva kuti ndakakanganisira pasi nedenga, asi handizivi kuti kana kuri kunzi kana ndikada kutanga kugadzirisa nzira dzangu ndingatangira pai chaizvo. Zvinhu zvandakaita izvi hazvisungisi here? Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vanotopota vachitoshanyirwa nefriend yavo, hanzi anotouya kuhope kwavo uri usiku zviya apo pavanenge vakarara. Hanzi anotouya achiti, iwe muka, ndini ndauya, ndoda kuti ndinge ndichimbokurukura newe, asi zvawakaita unoona sekunge zvakanaka. Hanzi ndaneta nekuramba ndichingomukumbira ruregerero. Hanzi ndikamukumbira ruregerero sanhasi anodzoka zvekare. Hanzi izvi zvinowanzokuitika apo kana kuri kunzi vanenge vaine umwe murume wavanenge vofambidzana naye. So she is nowhere, she is asking for help. Hanzi dzimwe nguva ndinofunga kuda kuzviuraya, but ndinotya manje kuti ndikazviuraya zvimwe kuda ndinobva ndachizongonokandwa mugomba remoto. Pakaipa. Let us try to speak with our DM a sister in the comment section. Kana uine secret yako iyo yaunenge uinayo, please do not hesitate to come
to my inbox and share with us your own side of the story, thanking those that comment each and every day pama videos awo atinoposta nevose avo vanoona each and every episode, zvekare nekulaika. Ndakagadzira page reZim Confessions, ndakati zvimwe kuda vanhu havasi kufollowa page redu, our main page, nekuda kwekuti tiri kupota tichiisa nyaya dzechirungu, saka link repage ndaisa mucomment section, uko ndichange ndichizongoposta maconfessions enyu awo amunotitumidzira tisingazoisi muchirungu. Ndichange ndichizopostawo ma-pictures with my family, with my daughter. So if you are interested, you can go there and you can follow me. Zita repage ndakarigadzira nezuro, zita repage iro rinonzi Zim Secrets and Confessions Brother Nashi. The link ndichaisa mu comment section. Ndakaona sekunge maybe kutranslate kwatiri kuita nyaya tichiisa muchirungu pamwe vamwe munenge musiri kuzvifarira, saka ndokusaka ndakagadzira rimwe page. Zvekare nekutodzidzawo zvakawanda, nekuti Facebook neYouTube zvakatosiyana, saka if I make it on Facebook, I will tell you what I have learned, because ndiri kutodzidzawo ipapa, learning the new format, the algorithm. Saka I am asking for your help so that I can make it as well on Facebook. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Link repage ririmo mu comment section.